kusangana nemi mhuri yeZimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwaMupurwa kana kuti Sokostina. Mhuri yeZimbabwe pari zvino e, pandiri ndiri padare kana kuti pamusha paSekuru Amadu. Apa pane mhuri yauyawo pano kuzotsvaga e, yatingati mhinduro nekuda kwezvinhu zvavanenge vachinetsekana nazvo mukati meupenyu hwavo. E, mhuri iri kuti iri kusangana nemadzudzo kana kuti matambudziko ekuti e, jambwa nemunyama zvanyanya vamwe vari kungorwara vamwe vari kungofa zvisina ah, tsanangudzo saka mhuri yasimuka yakaiti regai tiende e, kudare rasekuru amadu tinzwe zvizere kuti chii chiri kukonzeresa jambwa nemunyama mukati memhuri kufa kusina tsanangudzo saka panguva ino mhuri yezimbabwe regai tipinde tinzwe dare remhuri iri richipandwa nasekuru amadu Sekuru Amadu. Eh, sekuru. Makadiiko sekuru? Aiwa tiripo makadiwo. Eh, ari sei matare? Matare tinawo, hatinawo matare tongotigaidza. Tino tinotenda. Chokwadi. Eh, vazukuru vari kunze uko vanenge vada kuziva kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa nasekuru Amadu ndezvipi ko tisati tapinda mudare ramatidaidzira nhasi uno. Alright. Sekuru Amadu mabasa avanoshanda. Sekuru Amadu havarombesi. Asi kune vakaromba vari kutadza kuziva kuti vanozviturira kupi. Sekuru vanoroonora urombwa iwowo. Sekuru vanobata mbavha. Sekuru vanobata varombi. Kune vakatsipikwa midzimu. Sekuru vanogadza vanosimudza midzimu iye yakatsipikwa iye kuti munhu agone kuita sei agone kushandisa dzimu riri papi riri paari. Sekuru vanouchika. Tinongoti sekuru zvakawanda kunze kwekurombesa. Sekuru havaite sei? Havarombesi. Sekuru havarombesi kunyange zvidii. Sekuru havaite sei? Vandoronwa kune vakaita sei? Vakaroyiwa. Eh, vanenge vakaremerwa. Vada kuti varerukirwe. Sekuru vanoita sei? Kwere mai vane migodhi isiri kuita zvakanaka sekuru vane chemugoni migodhi yenyu vanoita nezvegold kuti migodhi yenyu igone kuita sei kufamba zvakanaka sekuru ndo mabasa avo anoita sei avanoita eh, tiri kutarisawo zvekare pakuti mamwe mazuva tinombokuonai muine girazi mazuva ano tinombokuonai muine hari hombe zviri kufamba sei sekuru muda kutinwisa hwawa here aiwa muzukuru eh. Iye zvino zvi mazuva ano ndakati ndaakumboshandisa chihari kureva kuti kana ndandine hari vazukuru vangu vakangopinda semapindiro aita mudaro mm. vese vanokwana munenge ndichitovaona zvese zvinhu zviita ndinoita se inenge ndichitozviona saka zvinondiitira kuti ndinokwanisa kupakura nenguva diki kwese vanoita sei vanoguta Eh, rinokasika niki hari kutoti ndinokwanisa kundiwanduza ndinonyatsa kuziva kuti vese ndogona kungwarisa panguva imwe nguva imwe chete ndobva ndatoziva kuti daro rakamira rakadai zvo takamira semamiriro akakaita apa vese apa ndinge ndichitovaona eh, ndomashandiro anenge achi eh, zvichireva kuti pane ari kutambudzika eh, nekunge achishandiswa zvinoonekwa zvese zvinoonekwa pane ari kutambudzwawo wese ndotomuona mupi anoonekwawo ndotovabata kana ari muroyi kana ari muroyi ndotobata sezvaari ndotobata ko kana dziri mbavha kana dziri mbavha ndotoona kuti iyi mbavha hmm. Ko kune vaya vanenge vabirwa pane pazvinogona kubatsira futi. Right, kune vanenge vabirwa vaya. Eh. Pane pazvinotobatsirawo. Kunyange iwe wataiwa ini ndoda kuti ndoda unoonera kuti ndiri kumba kwangu girazi. Mishonga mm. girazi. Tokupa uri kunoita sei? Unogona kunoona. Kana ukada kutaiwa ndoda kuti ndikugadzira kuti mbavha dzako dziri kuita sei dziwe. Mushonga wangu gwenya gwenya ndinawo enda uperi. Pamatsanangurai zvekare pekuti kumba kumba ndinenge ndakuonei inini pagirazi ramune mandipa. Ndine mushonga wandinawo muzukuru wegirazi. Ndakupa mushonga uyu unogona kushandisa uri kumba wakazorora. Handiti eh, ingava iri mira iri pawadropu iye kana kuti kumadziro unogona kusacherarapa. Ndakupa mushonga iwoyo ndinokuudza zvekuita. Uchatanga kuona wakatasana nechi Nemadziro kana inga iri mira ipawadhiropu iyo unotowana papi unotoona kuti varoyi wako papi ipapo. Kana vakakubira vese unogona kutotanga kutoona papi ipapo. Iwe wega waona ndiwe uchazosarudza kuti ah sekuru pagirazi paye ndaona nhingi ndaona nhingi. Saka ndikuda kuti vanhu ava ndo vane mabasa avakandisanda akuda kuti mudzosere chi zvakaipa kupi kwavari. Kana nguva varoyi kuti vanhu vagone kuuya vega vachiita sei vachipupura zvichivarodzi ndavaita sei ndavaona ndoita go back to sei. Kana inga iri mbavha mbavha dzako aiwa mbavha sekundadziwana ndikuda kuti mbavha dzangu dzigone kuita sei kuuya. Ndichita basa rangu pamanje. Alright, andingoti tingo tingonzwa nekuti kune vamwe vari kutanga kukuonai zvekare kekutanga hameno kuti mwene wazvo vane zvavada kubvunza here ane mabasa anoitwa nasekuru. Alright, ndotenda sekuru. E, vamwe vanogona kuita mubvunzo wekubvunza sekuru, isu tiri kunze e, kwenyika patakaenda kunoshava asi tinenge tinewo madzudzo nematambudziko atinosangana nawo. Sekuru vanogona here kutibatsira tiripo kwatiri tisina kuzokwanisa kuti tisvike mudare ravo? Right, pakanaka vazukuru vanobatsirika asi kana uri kunze ikoko chandinokumbirisa ndechekuti unoita video call woona sekuru wogutsikana navo sekuru ndosekuru amira ndinokupinza mumakumbiriro handiti wapinda mumakumbiriro imomo ndomandotanga kushanda newe ndichikunyenzera dare rako ndichikupa zviri kuita sei zviri kunetsa uri kupi uriko tapedza zvakare wagutsikana nedare rako zvanenge ndichikupandira mushonga tinokutumira ndiDHL kuenda kupi kuya kunzeko kwauri tinotumira mushonga unosvika kwauri tokuudza kuti mushonga unoshandisa zvakadai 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 zviri zvemabasa ungawo urwere zvese tokuita sei kana ingave iri go back sender wabatwa dare rako takupa dare rako kuti ingave musha menyu ndinhingi nanhingi ari kuita sei ari kukonzeresa wega wanyatsogutsikana nazvo tichizokuru ndikugutsikana saka ndoita sei nevaroyi avo go back sender weikoko ndinoita tichatinongoita chete video call chete muzukuru wangu anenge ariko ndiye anenge arichi ane runhare muchiita video woita video call neuri ikoko ndichiita zvanenge ndichiita tokuita go back to sender wega woona zvichaitika uchitoona zvinhu zvichitoitika uchazotaura wega kuti ah sekuru zvangu zviri kuita sei famba tine vakawanda zvekuti handikwanisi kuti ndingatore runhare pazvinhu kuti ndoisa kuti mune vanhu vari kutenda tichivabatsira vari kupi vari kunze ikoko tinokubatsira uri kwauri ikoko kana wataiwa ndikuda kusvika kwamuri sekuru sununguka uya asi ndine urombo umwe ndine pane chiitiko chandiri kunzwa kune vazukuru vamwe vari kufona izvo tineshuwa svondo yapfuura iyo kune vazukuru vanenge vakwarange vaviri vaifona vachinzi sekuru manga muri ku ini handitauri handidaire foni ndakadaira mazukuru nzi sekuru kune vazukuru vafona vachinzi a ah, sekuru ari kudzoka rini kuno kukadoma zvikanzi ukadoma zvikanzi zvikanzi ah, tanga tinawo kuno kuchi marimwezura vanga vari kuno zvikanzi vanga vaita sei zvikanzi vanga vakapfeka gemenzi anditi yekumasowe sekuramari then vanga vane mudzimai wavo vanga vapfeka futi chi saka ndine chiti chandikufungidzira kune munhu ari kushandisa zita rani rasekuru amako uyezve ndine nhamba dzaishandiswa futi dzemuzukuru wangu dzeniti one idzodzo nhamba idzodzo ndakadzibvisa saka ndoshuwa kuti nhamba idzodzo vanhu vamwe vanenge vakakufuwa vachi nhamba idzodzo achitevera kupi ikoko asi ndikukumbirisa vazukuru kana muchifona ndikumbirisa kuti ita video call munyatsa kuteera muone kuti ndiwo here sekuru uyezve munhu yeye kana auya ikoko mafona panhamba dzenet one idzodzo fonai futi pabhadhi moona kuti munhu iyeye ndiye here moyo ndosekuru wacho here nekuda kuti pane munhu ari kushandisa zita rani rasekuru pangwarirei vazukuru mhm. zvaitika izvozvo hapana tweeks tine vazukuru vanenge vaviri vese vari kufona vanofunga ivo vari kuzvinzwa vazukuru venyu eh, saka ngwarirai sekuru amadu vanoshanda vakazvimiririra mm. ende sekuru amadu havafambiri vazukuru mm. Kana maona kunzi ndakuchifamba ndakuenda kuda kusvika musha menyu kuda kutobatsira ndingatosimudza nemedia ndova nayo kopi ikoko asi mukangoona munhu anenge atongoya ega ikoko achinzi aya ndini sekuru amara kwete sekuru amara havasi kufambira vazukuru vazukuru ndo vari kutoya padare pasekuru sekuru amara handisi kufambira vazukuru musha mavo ende kana ndichitofamba ndinofamba nedare rangu rakakwana kwete ndinofamba ndiri ndega kwete ndinge ndisiri ndini sekuru amara Mubvunzo wangu wekupedzisira sekuru ndewekuti kana mandipa mushonga wekuti ndinoona varoyi vangu paglazi saka ndikazovaona ndiri ndega mumba imomo havazonetsana neni here kuti uri kutotiona iwe wakangwarisa kuvaona unovaona but hapana zvavanokuita bcause ndakupa maziso angu. Oho. Eh, hapana zvavanokuita asi maziso angu ndo andakupa kuti iwe ugone kuona chi Uva uzvionerewo. Uzvionere. Kana wazvionera iwe wagutsikana nazvo zvishuwa nyatsokuona varoya kuti nhingi nanhingi. Ndo pachabva sarudzo yako yekuti kana ndakuchiita go back to sender, go back to sender yangu yakunanga pana nhingi, yakunanga pana nhingi, yakunanga pana nhingi, because ndo wanhu waita sei. Okay, alright. Saka handizopunzikira pasi here nekutya, sekuru? Aiwa. Kana kuti ivo havasi, havana simba ravanozonditi? Simba panenge pasina, because kana Yezvo. waona maziso andakupa inini yangu, ende haana zvaanokwanisa kuita kwako. Ini changu chandangoda ndechekuti uone chete uchi Ah, ndatika vazukuru vanozotya kuti zvino ndikazopunzika mumba ndaona varoyi vane simba. Maziso ndeangu, simba riri pandiri. Aiwa, tinotenda. Aiwa, pakanaka, sekuru. Tiri kuona mune vazukuru venyu vari mudare. Vatanga kuuya zvinezvi here? Idare rekutanga here kana kuti vakambouya? Zvakamira sei? Tipandire, sekuru, tisingatambise nguva here. Right, aiwa, zvakanaka vazukuru. Dare iri idare rakasimba. Dare rakaita sei? Rakasimba. Rakasimba, rakakomba. Munorevei, sekuru, kana muchiti Kureva kuti rakakomba? kana muchiti dare rakasimba, kune muzukuru akauya mumwe chete uyu nemukadzi wake. Mushure memukadzi wake anechi ane tsika nechi negoita. Ane tsika negoita kudaro. Ndo yakapa kuti tibatsire muzukuru. Ndichimutaura ndikati, aiwa, ndine zvandiri kuona mupi mumusha menyu, asi ndikuda kuti mukokorodzane mugone kusvika papi pano kuti tigone kuita sei, kubatsira, ndigone kudzimura moto wandiri kuita sei, wandiri kuona usati waenderera chi mberi. Ndosaka vazukuru vaita sei? Vauya pano. Vauya panapa. Vakauya kwasekuru ndevari makasununguka kutaura nesu. Tinotenda. Imimi chakakuitai kuti muuye kwasekuru, hunge vari kutsanangura, chakakuitai kuti muuye chiimi? Urwere hine mukoma airwara. Saka vanga varwara, vachingopinda muzvipatara vachibuda. Saka zvanga zvangonetsa netsa, saka zvaida kuti tiuye navo kuno kwasekuru kuti hatimbotanga tanosvika kwasekuru, kana zvaramba tozodzokerawo kuzvipatara. Saka hapakana nekumakakatadza vanokakata, saka ndakapedzisira ndakuya ndika nasekuru. Pavanosvika sekuru vakati, munhu wari kuuyira uyu, dei mama uya naye pano, ari pano ndikurapira pamamuendesa, handione achirarama, asi umwe ari kutevera ndiani? Ndiwe." Kureva imimi? Eh. Ndima muri pajana. Eh, saka zvakabva zvandivhundusa chaizvo chaizvo. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Asi kuda kuti ubude, ndaona mamubhegi ako achilodwa kumota. Ko Christmas yasvika ikaya sikana, gore rese tiri pano, todyira futi Christmas pano. Inga zvanyasikana, ini ndandakatokukuone munin'ina wangu, zvino ndashaya kana wakusiyira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu iyi mbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magadhi eZC Security, ndoari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Shuwa here, asikana? Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengeterwa pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa0773 919 073, vanouya. Zvino isi zvakutoda kaimimi mbinga, isu ana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara? ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa, mitengo yavo yakanakisa kani, yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi, ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani, mai munhu. Alright. Amai Peshu, uchiri pano? Ndichiri pano, tandado. Gitara negitara here naiba Peshu? Munoziva pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security ka, unoenda kunhu kwako kwese uchifara, ukasunungwa, uziva kuti pamba pari right. Wapiwa sarupu here nagadhi? Hapana kana problem, boss vamwe vanakidza this Christmas. Alright, saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda, boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Ah, naiba bapeshi. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Sekuru vati, "Hai, ndogona kukubatsira." Sekuru vakandiita zvavakakuita, asi ndichada kuti muye muri misi. Mama akutya kudyiwa, kuitwa dinner, kuitwa dinner. Ndada kutya. Asekuru amati makavaziva sei? Ndakaona paYouTube. Oh. Mm. Aiwa tinotenda. Pamaimboona paYouTube maiti chimi. Taitoona tinofarira basa ravo saka but kuti tisvike. Aiwa taurai chokwadi hamusi maiti zvine zvemadhirama here? Because ndinge usingavoni one. Drama ndinoona kamwe chete but unoramba uchingotera uchingoti ah. Oh. Saka mm, kusvika pamasvika izvezvi muri kugutsikana nedare ramuri kubatirwa nasekuru Amadu? Ya ndizvo. Handitika. Eh, tinotenda. Eh, vauya kuno kuvaka kuti muite sei? Sekuru vava kuti munoda kuti mungouya muri mhuri. Mungouya muri mhuri. Eh, zvemhuri muri muri mhuri. Aiwa tinotenda. Saka makamira sei pamuri ipapa? Muri ani nani ukama hwenyu hwakamira sei? Ava ndisisi ndovahombe ava. Uya uyu muzukuru mwana wasisi. Ava ari pakati? Ava ndisisi. Oh ndisisi muzukuru. Alright, aiwa pakanaka. Sekuru takurukura navo vazukuru regai timbodzokera kwamuri ehe takada kuti vapupurewo nemuromo wavo kuti vakasvikawo sei kuno. Mm. Vazukuru ava uya sematauriro ari kuita ende chokwadi chiri kuzobuda pachena nokuda kuti mumusha umu mukoma wake waifanira kuya naye zveshuwa iyeye takamutaura kaka ndikati munhu aite sei anga asatomboenda kana kutoirita asingambodi asi ndakataura ndikati urwere uyu kwa havana kwaari kuita sei kusvika nako nokuda kwokuti mune munhu akaita sei akaenda kwaakaenda akawana zvaakaita sei zvaakawana zvaakukonzeresa kuti zviite sei zvipedze chi asi muchaita sei muchapera zvakazoita kuti ndikati vazukuru ini chandikuda muzukuru ndikuda kuti muese chi semhuri kuti tigone kubatsirana kuti muone kuti muri kubva kupi muri kuenda kupi ndozvazvoitisa kuti vasvike papi pano nhasi kuti ugone chi dare ravo sematauriro ari kuita sei avari kuita tinotenda aiwa tibatsirei isingapedze nguva ehe semhuri iyi kuya kwavaita kuzvigamuchira kana kusazvigamuchira asi chokwadi ndo chandinoreva nokuda kwokuti ini handitaure kuita sei kudiwa mumvera ndandisina kuraya mfiti ndikaigwira mukondo here Chaizvo sekuru. Kwaye muroyi wacho ndikagwira achita Ah, mheno sekuru totangira ipapo sekuru. Vanhu vabatwa. Tinoda kuti muroyi abatwe tisunungurwe timborarama upenyu huri right. Ndosaka ini handidi kutaura kudiwa asi nhau iripo ndekuti ndoda kuti ndikuite sei ndigone kukubatsirai. Mushuwa mapinda mudare rangu muchipinda mudare mukati nezvamuri handigoni kukubatsirai pasina media regai media takaita sekauya tigone kuita sekuchenurana nekuda kuti kune vamwe vanenge vachingofungidzira kuti idambe asi chokwadi ndochandinoita se ukama hwenyu handiti saka paukama hwenyu ini kana mauya pano ndichida kukubatsirai ende ndichida kutaura zviripo handisi kuti mabva pano moti munorwisana kuiti asi ndopakati pokuita sei kubatsira nekuda kuti mukadzi vamukuona kuyari yako sisi vakuru ava mukadzi vamukuona ndiani wenu Ndisisi. ane nguva yaanotaura ii ende ane zvaanenge achitoona futi masisi hanzi vane nguva yavanotaura vega Une nguva yaunenge uchitaura wega but une zvaunenge uchiona mumaziso mako. Chakanyanyisa sekuru ndakarara. Eh, ndipani enda ina handisi kumanikidza. Eh, Handisi eh, ndizvo sekuru. Handisi kuda kuita sei? Kumanikidza. Eh, ndabvuma sekuru. Handi kunzwisisa. Eh. Handisi kumanikidza ini. Eh, ndizvo. Handi kunzwisisa. Eh. Because uri kuona zviri kuitika rufu rwakaitika. Handi kuhanzvadzi. Ndoiye rwakaitika apa. Uri kuzviona zviri kubva ndikupi. Ndikudzikisire. Unoona shiri ngani dzaunoona? Shiri patakuronga kuti tiri kuuya kuno ndaona shiri mbiri eh, dzaita fight sekuru pawaya yangu yekunanikira hembe. Dzakuteera izvozvo nadzo? Dzangoita eh, ndinadzo. Ndati izvozvo nadzo. Une kwawakaenda? Handiti. Ukanopiwa zvawakaita sei? Zvawakapiwa. Zvasvika kupi? Zvasvika pakushata. Saka muroyi ndiani? Muroyi ndiani? Ndiri kukumanikidza. Idzi ndiani vako ari apa? Vanin'ina vangu nemwana wangu. Nemwana wako. Naiwe? Vakambokutaurira here amai vako? Wanga wari kuudzira here waizviziva here kuti nhasi uka kufamba naamai vako isvika kwasekuru amai nhasi vachabatwa huroyi? Ah, ndandisingazvifungidziri but inini ndinorota so pane pamwe pandaiti ndikarota vese ndovaudza kuti chii chandarota eh. but at times kashoma kuti vanhu vazvigamuchire waiuti ndanyatsoongeswa maybe kuti uyu zvichaita sei maybe kana achaita problem kubasa ava murume wavo navo kunyange ivo any pavana so ndaivataurira vese pandogona kuvabatsira ndaivabatsira then mama pavakaenda pamunhu iyeye ndakatombozvitaura ndikaona pasina ena anozvigamuchira but vese ndakavaudza ukutoziva zvakuti pane kwaukaenda mai ya because munhu wacho inini kwandiri aiuya achindiudza kuti wakangwarisa and rudzi rwako isusu hatingarukwanisi but nhasi zvichapera but vese hapana wandisina kuudza Saka nhasi uri kuzvigamuchira here ndichikutaura amai vako kuti amai vako muroyi? Hanzi uri kuzvitambira here muzukuru? Eh, ndazvitambira. Wazvitambira? Muzukuru uri kuzvitambira here? Ndozvitambira sekuru. Ndiri kukumanikidza. Hamusi kundimanikidza. Pawakaenda paakaenda uchinotsvaka zvawanotsvaka ndanga ndiri. Ndanomi sekuru. Hanzvadzi yako ukuziziva here? Naye unini unomuziziva. Uri kuzvigamuchira sei zvandiri kutaura kuti anga mukoma wako muroyi? Tinozvigamuchira sekuru. Tinozvigamuchira. Saka ndikakutaura kuti hanzvadzi yenyu yakasvika pakufa ikureva kuti iye pane chiitiko iye ane zvaakatoita ipapo nezvaakabata. Tinozvigamuchira. Ndozvatoda kunzwa sekuru izvozvo. Eh? Izvozvo. Ndati munozvigamuchira here? Nokuti muroyi wenyu. Ini handisi kuda kunyenyeredza, ndisati ndikutokudzai ndati ini handisi kuda kuti murwisane. Ndati muroyi wenyu ndo akaenda akamubata kwaakaita sei? Kwakamubata. Handiti. Nhasi ndokwazvaita sei? Pane zvekutaura nasekuru amadi pamusoro pesekuru. Pane zvekutaura nasekuru amadi pane zvamuri kuziva here? Zvamakaita imi kwamakaenda. Eh, ndasvika kuna sekuru. Sekuru vakandibvunza mubvunzo yavandibvunza. Saka unoziva kuti kana wakaita chinhu nechekare eh, unenge usina kutora kuti chinhu chakaita sei. Paakandiudza mwana wangu kuti ah, kamuri kuti muri kubatsirwa imimi upenyu hwenyu kuti zvinhu zvenyu hazvisi kufamba munhu wacho uyo asi right eh. handina kuramba ndakabvuma mm. akati zvese zvaakakupai zvese rasai mm. ende ndakazvirasa imi makamafambira nyaya dzei kuti zvinhu zvenyu hazvisi kufamba zvinhu zvenyu zvamunotaura zvisi kufamba zvii kuti chero ukaita mari haina haishandi hauishandi chero ukada kuita chipi hachibudiriri saka ndakatongodaidziwa navamwe vatetewo ndangoti cousin yana baba akati ah kuna baba vanoshanda kuno vanobva kuzhombe ndikati ah ndichasvikapo saka baba vaya vakauya tikaenda ikoko vakandiudza ah muzukuru eh, zvinhu zvako zvindamura zvakanaka hazvisi kufamba kana uchida kuti zvifamba unotora ichi unogeza unotora ichi unogeza chavakandipa zvinhu zvokugeza saka i think ndakashandisa ndakupedza zvese pandakuti ndakunopedza mwana ndoakandiudza kuti ah zvinhu zvamuri kushandisa izvi hazvina hazvisi right zvamuinazvo zvamunotori nazvo itorasai zvese rasai zvese saka inini ndakangotorawo ndozvibatsira ndisingazivi kuti unondikanganisira upenyu hwefamily yangu saka pakuti wakarasa esi kuziva sekuru kuti zvakarasika kana kuti hazvina hazvina nokuti ndingati hazvina nokuti iko zvino zvakuita zvinhu zvisina kunaka and hamusi kundimanikidza Imimi musati manzwa nasekuru maziva here kuti hazvisi kuita zvinhu zvisina kunaka nekuda kwekuti maudzwa nasekuru amadu kana kuti imi mega makazvionera kuti zvinhu zvaakukonzeresa? Paakanditi ndirase zvinhu zvacho hazvina kumira hazvina hazvisi right. Ndakazvitora pakuti hazvisi kushanda kwandiri maybe pane zvazviri kundiita. Asi sekuru vazonditsanangurira kuti kwawakafamba ikoko zvinhu zvacho unazvo ende ndo zviri kutokanganisa. Asi una sekuru. Sekuru. Chandinoda kukuudza ndechekuti wakaenda ukatotambira zvawakatambidzwa ukapiwa mbidzo dzako kuti unoita sei unonogeza handiti iwewo pawakaona kuti zvinhu izvi hausi kuda hauchada nezvarimwe wakataura nemwana wako achikuudza kuti ane zvaakatanga kuona wakadii wadzokera nazvo uchinomupa mbidzo zvinhu zvake Ichiti advice yandakapiwa nemwana yekungoti rasa handambozvifunga kuti ndiinde kwaari sekuru. Chinzwai manje. Hauna kurasa. Handina kurasa sekuru. Ndati hauna kuita sei? Handina kurasa. Akafanira kunge wakanodzokera nazvo kupi? Kwaari. Kwaari. Chinhu kana wakachipiwa wachigamuchira ukambotora iwe ukambotishandisa umbotora mwana unzi handikunorasa. Hauna kurasa. Handivanzwisisa. Asi wakutokonzeresa zvakaita sei? Izvi uchapedza dzinza iwe. Ndati uri kupedza chi? Dzinza. Andiwaona uchiti wanga utoronga ndekuti uri kuya kuno. Ndobva waona chi? Shiri. Uchiti uri kuya kuno kwasekuru. Kwasekuru. Eh. Chidzitsvaga shiri dzacho idzodzo because dzichapedza vanoda kuuya nadzo pano. Uchapedza dzinza shiri idzo ndikudziva. Wakapiwa mushonga wakapiwa kuti ndaunogeza. Handiti. Nhasi dzaashiri idzi. Tokati ngatidzokere pamushonga wacho, pamushonga uyo wakapiwa uchitunuke dzaashiri idzi. Ende wakuda kuya kunonzwa dzakuratidza kuti wauda kuenda akunoita sei. Ndati uchapedza dzinza. Dzinza riri kuita sei? Kupera. Wangoda usina kutomborasa mushonga wacho wakatombouya nawo. Sekuru ndozvinhu zvandakapuwa izvi. Ndinoshanda kuti ndini sekuru handirombesi. Asi ndinoita sei? Handidi. Saka mhuri yese iri apa ndochaja mhuri. Ndochaja ndopane pfuma yako izvi zvinhu zvako mari waichema ati haichabatika haichaita sei iyo ke ndokubatsira sei kamushonga wacho wakarasa ndokarasa zvinhu zvako saka ndokubatsira sei ende hatizivani nyaya dzako ndakupa nyaya dzako pane paurikupokana here pane pandikukumanikidza here utaure hama dzako dziri apo kuti sekuru mundimanikidza wozotaura vanoziva nzi haa sekuru amada vandani handiite drama but ndoshanda nechokwadi Hanzi ndiri kukumanikidza here nasekuru muzukuru? Kana kuti vari kukunyepera? Musanda kuti ini handitaure kuti asei. Kudiwa. Handiti. Pawakarasira nhiko upaziva. Pawakarasira zvinhu. Hauchapaziva. Ndezvarini izvi zvakaitika rini pamakarasa ipapo? Baba vandakaona 2016. Eh, asi asi hamukazokanganwa kapa makapotsera kuti parodhi iyo kana kuti pasango apo kana kuti pai manoenda mugadheni sekuti maybe zvakatochererwa kwakazvo ndati nzvimbo yawakarasika ina handisi kuti nzvimbo wakangorasa pakufunza ndakarasika Ndakuvapuzira kure. Indawa kuti vapuzira kure. Ingati. Ingati yakwanzi kuti ingati yakuzi. Indlela lele ekhaya. Ngikubuza sekuru. Ndozvikuziva mukadhi. Muzukuru. Naripo ndekuti. Muroyi ndiwe. Handivanzwisisa. Muroyi ndiani? Ndiwe. Asi chandiri kuda ini ndechekuti kuti tigone kubatsirana nezviri. Nzvimbo yakufungidzira kuti iwewe mugadheni imomo wakanonoita sati saidi ndovandakarasira nini. Unoda ivhu repapi? Tinotora ivhu reimomo wotisungira pajira. Nema. Jira reblack. Asi sinifuna kuti redini manje. Andasazoti ubate maoko dada iro. Tsvaga chekubata chekuturisa kana kubati kana zvinhu. Simvera. Azokuenda so. Utenga dada meja basi kumangira bati pakasara. Kasara kamene kaja. Anditi paubwera kuno. Anditi. Kumangira kumbuyo kwako. Hanzi uchatora dhaka riya saubati nemaoko osungirira pajira reblack. Ukasungirira pajira reblack pauchauya kuno ndoda kuti uye wakarisungirira kumusana kuita sekuti wakabereka mwana. Asi handisida kuti mundinonokere. Unzwisisa. Ndati handisida kuti muite sei? Mundinonokere. Nokuda kuti Hurombwa hwako hwawakanotsvaga uyu ende wakuchitopedza chi chinopera. Andikunzwisisa. Huroyi ndewa? Ndewako. Asi handishuda kuti kana maenda kunopopotedza ndati amai musamuita sei? Handiti. Chakanaka chakanaka. Ini ndotaura chokwadi sekuri amada wanyenyeredze ndawatenderedza. Asi kana tati muroyi hatisuti kana zvanzi ndiye muroyi asi monzi makunotora demo muti Ari munzwisisa. Ndine zvandinoita. Handingoita zvandinotaura kuti vanotora nini. Kuti tigone kuita sei? Kubatsirana. Tigone kuchikuwa chenyu. Vaitewo sezvamakaita sei? Zvamakaita. Handiti. Kufamba muchinotsvaga zvamunotsvaga. Zivai kuti zvatinotsvaga izvi zvichatisvitsa papi. Iye zvino zvaararo. Zvinenge zvichitomutambudza chitonetsera. Haasi kurara. Ndiri kukunyepera. Haarari. Ndoda kubvunza sekuti anozviona here kana kuti haazvioni zvongomushungurudza zvekutoti kana vamwe varoyi haagoni kuzoti kukauya vamwe varoyi anzi varoyi vanoita ukama azoiti shamwari dzake kuti wozoti neamuka wozi vamwe uyu zvake zvaakanotsvaga zvaakanoita andiwanzira zvaakushungurudza iye nokuda kuti iye paakanotora zvidanga akatora zvinhu zvaakanodzosera kwakare kana kuda akanotsvaga kunozorodza kuti unotsvaga munhu anogona kubatsira handifungi kuti matambudziko aita sei zvinhu zvazvinikana kuti iye akuudza kuti ndakarasa but zvinhu anoita sei zvatoita sei zvatokanduka ndoshiri dzamataura nhasi paangaiti kuti abva akaona shiri dzabva dzari saka zvinhu zvakutopesana neni kuti mhiko dzaakapiwa kuti anoita akakazvikanganisa akabva anotora ndobva anorasa dai akashandisa kana kuti dai akadzokerana zvaunoti handisi kuita sei handisi kugona kana dai akatsvaga kumupopotera aigona kubatsirika asi pazvazosvika manje zvakuchitambudza iye iye wacho haacharara handiti but imi wacho futi muchaita sei muchapera kozvinhu zvaakutambura hapana chatinacho hapana chamunobata munobata chiro chamunobata chamungaita mungaita chi sekuru ndikaitawo mubvunzo ndakanangana naamai ava eh, ndinoda kuti vanyatsotijekesera mutaura kuti anga kutaura padenga kuti pamakasvika imimi kuna sekuru ava mashoko amakataurirana nezvamaida maida kuita mari here kana kuti maida kungogadzira kuti aiwa mwana kunongoti ini ndikushanda ndikushava asi hapana chinoshanda eh, ivo sekuru vakazokupindurai kuti chii mushure mekuti ndakupa mushonga uchakuitisa mari here eh, ndakasvika kwavari ah sekuru upenyu hausi kufamba zvakanaka chese chandinoita hapana chinoita hapana chinobuda hapana chinoita sei ati muzukuru hapana chinonetsa tinokubatsira ende pavakatanga vakatanga chisi kuti vari kundiitira nezvinhu zve kuita kunge vanoita zvechipostori semadaidzirwo andakaita navatete vavo asi pakuzoti vakundishanda kuti vakuti ndinoshanda vakandipa uri mushonga uri mushonga eh. apa vatanga vachiita samadzibaba eh, exactly eh, vachitanga vachiita samadzibaba vanga vazoshanduka apa vakupai mushonga i think eh, kudaidzira yavanodaidzira vanouya kuvanhu kuti ndiri mupostori iwo kuti ndakubatsirwa iwo kuti ndinoshanda nemishonga vakati kana zvichinge wapedza kuita zvese izvi chii chichange chakuitika muupenyu hwako zvinhu zvako zvese zvinoita zvakanaka ukatsvaga basa unoriwana ukaita chese chaunoda kuita zvinoita mari inobva yauya apa mari handina kutaura havana ivo havana kudzosera mashoko mashoko emari hayi vakangoti upenyu hwako muzukuru unobva waita zvakanaka unongoti chawamari ukatsvaga basa unoriwana basa saka ndingobvunza kuti pakusiku kuzi pana pakuda kubva moyo yedu yadzikama hasha dzapera chioitira kuti ava sisi kana tichida kuuya kunoku vanoita nge vanonyenyeredza. Uzikada kuti handisi kuda, haasi kuda, kati kucontributa pakudiwa mari haubuditsi, ndiwe unenge uchingonzvenga nzvenga, munozviona, tozoti pamwe munhu anoziva, ane chekuziva munhu. Saka taingozvibvunza kuti ko munhu sei zvinhu zvese tikati kwasekuru kuHarare hatodi. Munozviona, ndopane nyaya yese ipapo. Nhau yake apa anga achida kuedza kutanga ambozvichenura because aitoziva ndikaenda kumurumba apa. And ndicho aitoda kuti mumbotanga maenda kumwe musati mauya papi pano. Mumbotanga mafamba kuti akwanise kuchenura agone kusvika pa pano. Saka aitoziva kuti asi right. Aitoziva ndichinosvika kumwe kutoita sei pane zvichangoitika chete. Asi handisi kuti murwisane. Aiwa, ndosaka chitaura sekuti tikupera hasha pano. Maziva kwamuri kubva nekwamuri kuita sei kwamuri kuenda ndochakakosha. Hapana. Ini handirombesi asi munhu akabata chakaipa ndinobatsira kuti munhu chakaipa chacho tigone kuchi chipere. Zvakafanana hanzvadzi yenyu iwe zvakafanana amai vako ava. Handisi kuti ini pandiri ndipati kuti ndigone kukubatsirai kuti mugone kubuda mupi matambudziko amuchaita sei amutarisana nawo. Hongu vakaita zvavakaita vakuzvipupurira vega. Ini handimanikidze munhu. Ndinopa nguva munhu asi dare ndinenge ndichitoiziva. Ndosaka maona ndavabatisa muchengeti vagone kuita sei kusununguka kutaura zviri mukati mechi mwoyo wavo. Ende zvaari kutaura ine ndochokwadi. Saka sekuru ndibvunzewo kana ndakudzoka ndinogona kuuya ndiri wani kana kuti ndichiuya neumwe. Ini handikutendere kuti uye uri wega muzoona. Handikutendere kuti uye uri uri wega. Handi mama wese muri. Ugouya wega uri wega uzvidi. Pano handitendere kuti udzoke uri wega. Ndinoda kushanda zvinhu zvakaita sei zvakajeka. Semawiri amoita ndo mawiri amuchaita sei amuchaita kuti ugone kupedza chi. Handi mapanzwisisa. Kwava vasisi vangu ava vari kuchimu vane mota vakatengera mwana mota ichiri nyuwani ichi kuti aitewo zvekuti haisati yashanda apa yakupera nokuita maaccident anokurira kuchiubvisa nayo hameno kuti chii chaka eh, chero yakangomira inongouya ngotungwa saka ah. Sekuru. Ndakutaurirai. Ndakutaurirai. Pane nyaya isi ndakuita sei? Saka manje ndakutaura ndikati handida kuti munorwisana. Asi chokwadi chiripo ndochiita sei? But zvinogadzirisika. Ndati ndinozvigadzirisa. Chandikuda ini ndechekuti itai kuti vaende pagadheni pavari kuenda ivayo vanenge vanawo vanotora ivhu repa repapa kuti mouya nayo inini ndinoita sei ndinokubatsirai nemazwiro yangu sasekuru amai mabva pano ndakubatsirai ndoda kuti mega muchazonditaura kuti upenyu hwenyu hwakufamba sei Ndomubvunzo wekupedzisira kuna kuna sisi. Mubvunzo wangu wanga uri wekuti eh, tiri kuitira kuti vamwe vanhu vazo vazive kuti kana vazopiwa mishonga yakadaro vakaona vakunzi itai zvakadai zvakadai vagone kufananidzira nekuti ndo zvamakamboitwa asi zvichizopanduka. Mishonga yamakapiwa mainzi munoishandisa sei? Wanga uri kugeza chete? Makuseni, masikati, manheru? Makuseni. Painzi pamene muchigeza mainzi mune muchitaura kuti ah, ah, papasina kana. Ndikugeza mazuva matatu. Eh. Makuseni. Eh. Sama matofanira kuvhura mabhengi akaundi kamuchiti zvinhu zvangu zvakuita. Ndakugeza ndakananga kumari. Aiwa kandi maiti zvinhu zvangu hazvizi kufamba. Eh. Kufamba kwezvinhu muupenyu eh. hapasi mari haisari. Haisari. Eh, mukati munoenda kurufu chaiko mari inotodiwa kuti mutenge peturu. Saka hapana panosara mari. Hazvisi kunzi mukati ha mari ndaida munobva manzi makaromba. Makapuhwa zvinhu zvisiri izvo asi mafambiro zvinhu zvekutiwo zvinhu zvikuitirei zvakaita sei zvakanaka. Dai sekuru Muzukuru uyu chii chiri paari mwana uyu chaanoita kuti agone kuona zvichaitika kune vamwe? Tingangomusiirira inda akumubvunzirawo zvangu nekuti angona akangonyarara. Zvazvinoita manje muzukuru muzukuru. Eh. Kana muchigara mungava muri mudzinza mungava muri Pane panotopotera panotokwanikwa neratidzo inoita zvinenge zvichiitika mupi musha nokuti mhepo nezvinenge zvaita zvinenge zvatsvaka handi mukuona kuti pa zvakanoita zvakanotanga kumwana wake chaiye Kuti agone kuona zvakaita sekuti azosvika kutaura amai kuti chi Zvakashata. Kureva kuti dzimwe rekwakewo iri handiti rakamupfumbamira ende ndiro rakada kuti tange kubudisa kuti chiiti zvinhu zviti amai vane zvavakaita sei ndokuzotaura amai asi dai anga kavenhiki dai akakwanisa kutaura amai kuti aiwa ngatigone kutsvaga kuita sei kuti mugone kubatsira chakaipa kana chinhu chabuda hachidi kungoraswa chinhu hachingoraswa ukanotora chinhu chaunonga ndosaka muchinzi kana ndakupa mushoko wangu unotonzi enda unorasa zvakadai kana kuti unoshandisa kusvika wapera but iwo kana wapiwa zvinonzi hausina kushandisa kusvika wapera unosvika unonzi ndikunoita sendikunorasa asi uyu pane zviri paari dzimwe rekwakewo kwaakaberekwa handiti ndorakapa kuti ndiite sei ukwanise kuvhumbamira kuona nekuvhumbamira nokuti dai anga asina kundombosvika kuti hongu akarasa asi kurasa kwavakaita zvakatokanganisa zvakaita sei zvakwana nokuda kuti mukutarisa pane mitumbi imwe yakaita sei mweya iwo wakatoendera kuzvinhu zvaakapiwa wakatokwanisa kutorarisa imwe mitumbi pasi hmm. Eh, seuyu katanzwa akapinda muchipata akarwara Saka iye asi zvanga zviri papa iye anga atopinda mupanda ndaimuda pano asi uyu zvanga zviri paari nebasa rake nezvaakaita nenge zvanga zvisinga zvaaito anga asingatomboda kuti murwere asvike pano asvike pano maingonzwa kungoramba here kana kuti pane zvaikugara vaingoti vamwe vakaronga ichi munongoramba Ngoti mari yacho hapana. Saka iye Asi ini handitadza kubatsikana ukauya zvako ndinyatsozwa kuti urwere zvakasiyana nemamatare but pane umwe urwere kuti ndogona kuona kuti urwere kora handikwanise kuregera munhu achiita se achiparara tinobatsirana tichizotaura asi but haisi mhosva yako zvinhu zvawakanotora zvawakabata iwe ndo zvakazviita sei zvakazvikanganisa Chandatenda nekuti wabvuma nyaya dzako nemafambiro awakaita sei nemhuri vamwe vachiita sei vachinzwa ini handitadze kukubatsira nhasi uno ndishoona kuti ndakutaura ndiri kuita sei ndiri kukubatsira naizvozvo ndikuda kuenda kuita sei murarame mune zvakanaka saka sekuru havarombesi sekuru havadi kurombwa sekuru vanotonora vanenge vakaromba Anopanzwisisa. Ndatenda saka ini ndamira kudzoka kwenyu pano neivhu iroro asi ndati ndaramba kuti haukwanisi kuuya wega uyai semauya maita sei tozokubatsira ndatenda sekuru mure zimbabwe tadzoka kubva mudare rasekuru amadu ndofunga mangozvinzwira asi muchidimbu regai nditi nyaya yanga ichiitika ndeyechikuti imhuri yapinda ikazopandurwa dare vakaziviswa kuti aewa epakati pavo sisi vakuru kune kwavakaenda vachiti regai ndinotsvaga kuti ndibatsirwo nekuti sisi vaitoonawo kuti aiwa mukati memhuri maka kuti mukati meupenyu hwavo vanga vachisangana neiyoyo nyaya yejambwa nemunyama asi vaenda ikoko sisi vakane zvavakanopiwa kunzi vashandise vanotaura vachiti ndakapiwa kunzi ndingogezesa nekuti ndaingodawo kuti upenyu hwangu hunake sisi vanozodzoka voti ivo vakabereka mwana womusikana mwana womusikana uyu ane chipo chainacho chekuti anokwanisa kurota hope achidudzira akabva anodudzira mai vakakati amai kwamakaienda kuya kunopiwa zvinhu hamuna kuenda kune munhu akanaka amai vachitsanangura mudaro vataura kuti inini munhu kwandiri ndakangomuziswawo navatete ndicho taenda ikoko akatanga achiita samadzibaba achitanga ari kundibatsira achindishandira asi ndakazoona chakandikatyamadza ndechekuti madzibaba vaya vakazoshandura vakaita mumwe munhu wavasina kunge vaziva kuti ndiyani achivatambidza mushonga uyo ndozvazopandwa nasekuru akati aiwa muzukuru ikoko kwawakaenda zvawakapiwa izvozvo zvanga zvisina kunaka waitopiwa ahurombwa ndiwo wazokonzesa kuti mhuri pari zvino vamwe vari kungofa zvisinganzwisisike e tanzwa kuti zvakare kuti mune munin'ina wavo anotaura kuti iye akatengerawo mwana wake e, motikari kuti ashandise asi motikari haina chayati yashanda iri kungoti nyangwa yakamira inenge ichiroverwa zvanga zvichikonzerwa nekuda kwekuti ava e, sisi vakanga vaenda e, kunopotera kuti vatsvage kubatsirwa asi havana kuziva kuti pavaenda kunopotera hapana kunaka vakatopiwa urombwa ndofunga masvondo apfuura tiri kufamba nenyaya iyoyo yekuti tiri kuona kuti urombwa hwanyanya vamwe vanogona kunozvitorera vachida vamwe ndo vari kuti vanongoenda e, vachinoti tinoda kutsvaga kubatsirwa ndofunga munyaya zvandadzidzawo inini kana nemiwo ndezvekuti aiwa tarisa ka pauri kuenda handi wese anobatsira anobatsira zvakanaka tanga woona kuti munhu ari kundibatsira uyu zvakanaka here zvaari kuita nekuti Nekuti kana uchiona munhu achikutanga ari madzibaba ozoshanduka, tanga wotoita question mark ipapo, nekuti vazhinji vari kuzopinda muna taisireva. Sekuru vajekesa pachena vakati aiwa, ini handirombese, asi ndinogona kubatsira vakarombwa. Zvakare regai nditore mukana uyu seSly Media TV, vamwe munogona kuita mubvunzo wekuti asi Sly Media TV inokurudzira zveurombwa? Aiwa, chatinoita kuti tiuye pano nenyaya idzi kuda kuti tikupei dzidziso kuti aiwa, zvinhu izvi hazvina kunaka, nekuti mastories ese ataita anosanganisira nyaya dzeurombwa, tiri kuona kuti nyaya yacho haipere zvakanaka. Unosiyira mhuri yako matambudziko saizvozvi. Uye haana kunge aziva hake, asi mhuri yakutambudzika, mhuri yakuparara. Saka hatisi kukurudzira kuti vanhu endai munoromba, aiwa, asi tiri kuti tiuye pano, iwe ukaonawo zvichiitika kune mumwe, unoonawo chaunodzidza. Anzi panorangwa mwana wamambo, newewo ka ibvo wadzidza. Saka newewo usati wafunga kuita pfungwa dzekuda kungoenda kunopfugama pane munhu wausingazivi wotsvaga rubatsiro, tanga wamboona kuti kana ari matare, matare akanaka here. Asi tanzwa kuti pano taona kuti munhu abatsirwa ka. Iwo kana uchinge wazoona kuti aiwa, nyaya yako hausi kuigona, chingosvika kuna Sekuru Amadu, vanokupedzera nyaya yako. Saka ndiyo nyaya yatanga tiinayo yemhuri iyoyi yauya pano kuzopandirwa dare kuti chii changa chichikonzeresa madzudzo mukati memhuri. Thank you so much for watching this program. Until we meet next time, musakanganwe kulike, kufollowa, kusubscribe kana kuudzawo mumwe munhu nezveSly Media TV. Ndiri kufara kukusiyai zvakare pachirongwa ichochi. Handini wenyu Pelagia Kwamburwa kana kuti Sokostina. Haikona kunotora zvinokunetsa. Kana zvakunetsa, Sekuru Amadhu vati uya pano, ndinokugadzira, ndinozvipedza. Ndinokutendai.